Hello, wadiwa watariri vePaBooster TV. Tichungo kutambira ine mufaro pana papa channel yenyu. PaBooster TV inokupai nhau dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Ichiti mure Zimbabwe ndizuva ranhasi ndoda kutanga nekukutendai nekusubscriber kwamuri kuita PaBooster TV nekushowa rudo kwamuri kuita pa channel yenyu PaBooster TV. So far tirikutenda tasvisa iyo 43,000.2 ma subscribers vanhu vari kuuya ende ma subscribers munhu nemunhu one munhu anouya achibaya pa channel yenyu PaBooster TV. So mure Zimbabwe chichemo chatauya nacho panapa pa channel yenyu PaBooster TV toziya kuti mure vanhu vanoteerera zvatinenge taisa pa channel yenyu. So chichemo chatauya nacho chichemo chekuti channel yedu inoi PaBooster TV yaita some technical problem ayo zvichakonzeresa kuti channel yedu change tichiposta apo neapo tichiposta nyaya dzedu kuti so chatazoita taita kuti nevanhu vatinoshandidzana nao kuti tivhure imwe channel yePaBooster TV iyo yatavhura inonzi PaBooster TV Extra ndokwe kumwe kwamunenge muchiwana news. So yatavhura iyi PaBooster TV Extra hakusati kwa nevanhu vasubscriber channel iyi, asi ndauya pana apa PaBooster TV big page racho kuti ndikukumbirise nemoyo wenyu vadiwa vatariri vanoteerera nyaya dzedu dzePaBooster TV kuti muno subscribe PaBooster TV Extra. Uko ndokwe kumwe patichange tichinyanya kubudisa news dzedu iyi, tichifanira kugadzirisa channel yedu iwombe big channel PaBooster TV. So akusati kana kwani subscriber ichitori zero subscriber, asi ndovimba nemi vadiwa vatariri vePaBooster TV kuti muchange munotisvitsa 1000 subscribers. So ndongochema kwamuri nchingoti ndokumbirisawo nemoyo wenyu kuti muende nosubscribe. Nchaisa link mucomment section pamwe chete nemudescription, ndokwamuchaona link rechannel iyi. Nchingoti muchiona mavideo ariko and also muchisubscribe channel yenyu. Tichingokutendai mure Zimbabwe zvakare, nchingoti rambai muchisubscribe channel yenyu ihombe inoyi yePaBooster TV and also muchisubscribe futi channel yenyu PaBooster TV Extra. So ndokwa ticharamba tichikupai maupdate, asi news atisi kumira. News tinoramba tichikupai kuno PaBooster TV ticharamba tichikupai, asi tenge tichipa apo neapo kuti tikapozora nasi rimwe zuva munogona kuona tanyarara, asi kwatichanyanyira kukupai ku PaBooster TV Extra ndokwa tinopa maupdate. Inoyi tichigadzirisa problem yatasangana nayo pa channel yenyu PaBooster TV. Nchiti ndo chichemo chandanganda uya nacho, ndichiti ndongokutendai nekunditeereresa kwamandiita pa channel yenyu nekutora nguva yenyu muchiteerera zvandikutaura. Chikwati ndokutendai vadiwa vatariri PaBooster TV mukazadzisa chishuo chedu chatauya tichikupai chichemo chatauya nacho panapa. Chiti I thank you mwere Zimbabwe nekuteereresa kwamaita, ndichiti ende manya muno subscribe PaBooster TV Extra ndokwa ticharamba tichikupai maupdate enews dzese dzinenge dzichiita ezvese zvinenge zvichitenderera.